Makadi muri yeZimbabwe kusangana zvakare kwatikuita pano paZim News Live YTS. Saka nhasi tamboti timbokupai full detail pamusoro pemahunga nenyaya dzangotendera muchinzwa kuti Vice President Wachiwenga Constantino Chiwenga kuti she finally married his small house. Saka muzana nhasi tatimbokupakurai full detail pamusoro pezvakaitika kusvika vachizopinda muwanano yavakaita muzuva rainezuro. Zvinokusangana zvakare kwatiri kuita pano paZim News Live YTS pano panokupai maupdates ese zviri kuitika munyika yedu, munyika yeZimbabwe. Saka naiti first time yako kuona mavideo edu, nokurudzira kuti ubva subscribe pachannel, kulike uye nekutena on the bell icon. Kana ungagara wakasubscribe ndomukana unokupa uno kuti ubva like video rinori pamwechete nekutena on the bell icon. Turambo uchiona maupdates edu atinokupai pano paZim News Live YTS nokuti kuita zvese izvi mahara. Saka muzuva ranhasi mhuri yeZimbabwe tamboti timbokuupdatai pamusoro pemuchato, pamusoro pewedding yakaitika nezuro yaVice President Wachiwenga pamwechete nemukadzi wavo munyuwani Colonel. Saka regai timbokupai update mumbova neruzivo ruzere nokuti vanhu vakawanda vave nemaskandal nezvaitika zvavaiziva pamusoro pemukadzi wavo wavaimbova naye uyo ainzi Mary Mubayiwa nese zvakamboitika neconfusion yaivapo kusvika izvezvi vaizopinda muwanano naColonel. Saka nyaya yanga yakamira kudai so iri kunzi the Zimbabwean co-vice president Constantino Chiwenga today closed a dramatic chapter of his marriage life when he tied the nuptial knot in God's way in Harare with the new wife Colonel Minyothabo Chiwenga. Chiwenga is coming out of a nasty divorce with the ex-wife Mary Mubayiwa, which was characterized by allegations of betrayal, attempted murder, money laundering, corruption, and fraud. The occasion today thus marked a new chapter in Chiwenga, who had a bitter divorce with Mubayiwa, whom he had married after she had controversially divorced ex-footballer Shingi Kaondera. Saka muri yeZimbabwe ndiyo update yatati tikuzivise muzuva ranhasi kuti muzive pamusoro pekuti chii chaimbonyatsa kutora nzvimbo, chii nyaya yemarriage yaimbova nayo naMary Mubayiwa yakazombogumirepi. Saka zvamakuziva kuti aiwa naMary Mubayiwa vakatozosiyana ava nemudzimai munyuwani anonzi Colonel. Saka kana mune zvamuda kukomenda kana mune zvamuda kucontribute pamusoro penyaya iyi, ndomukana wandinokupai kuti mupinde mucomment section kubva matipa view yenyu pamusoro penyaya iyi, tichidudza kuti munoiona sei nyaya iyi. Saka tatinda muri yeZimbabwe. Saka ndokukurudzira kuti kana mamusati masubscribe pachannel inoi kwatombai subscribe pamwechete nekulike uye nekutena on the bell icon. Tirambe muchiona maupdates edu atinokupai pano paZim News Live YTS. Tosangana video rinotevera.